unomboziva kuti pamwe pacho unombopererwa. Toona kuti aiwa Fadzai Mahere ndiye munazopererwa manje nekuda kwebehavior iri kuitwa na Speaker of Parliament Jacob Mdenda. Aiwa zvanombomira mushe. Pane zvakaitika kana kurikolewa kwakaitwa ma-MPs e-opposition e-CCC anoda kuinfiltration yana Jameson Timber nana Sengezo Chabangu zvaida kuti Fadzai Mahere auye achifaya aiwa Jacob Mdenda. Sanapinda mashoko ataura kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Nokuti anoyatira mashoko kuti I know most people are not paying attention. However, something very significant transpired in Parliament yesterday. So significant was this event that it is, for all intents and purposes, the death knell to multi-party parliamentary democracy in Zimbabwe. In a nutshell, the Speaker of Parliament announced an illegal ultra-wires decision to reverse appointments to parliamentary portfolio committees and other key leadership positions by Senator Jameson Timber, who is currently the administrative head of the CCC. Although the Speaker does not have the power to interfere with a political party's internal processes, he took the incredulous position that Senator Timber had no power to communicate the position of the party regarding these key appointments. Do mashikana tarachita aiwa Speaker of Parliament hana power rekuinterfere mu political party kana kunoita ma changes, asi iye Jacob Mdenda ari kwanisa kupinda mu political party ye-CCC unosvika achinorikola vanhu achinoita zvaanoita imomo zvari kuti zviri illegal zvisi pamutemo zvinototi kana munhu kana uchinge wazviita aiwa unogona kutokolewa aiwa kukoti nekuda kwezvinhu zvakadaro. Mashoko ari kuadvocatiwa naFadzai Mahere. Sachimbotitudzai mafungiro enyu uri kudii pamusoro pemashoko ake. Aiwa pena comment section medu, subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.